So vanhu vese ivava vari kukunetsai vachitora mari, vese ivava vari kutora mari vachipanana mari dzenyika, vachipanana matenda. Zviri kupera manje zvese izvi. Vanhu ivava ndo vatisvitsa patiri vachipanana mari yematenda pasina basa rinoitwa muhurumende, vanhu vachishupika. Ndo zvandoda kuti munzwe mazuva ese zvinizvi. Tarisai mari yakapuwa Chivhayei, tarisai zvese izvozvo zvazvakamboitika mugavhmendi yevanhu. Kupi ikoko kuti vanhu vapota vachipuwa ma60 million pounds vasina kana chinhu chavaita? Iri mari yestate, mari yevana, mari yemadzimai, vese vanhu vari kushupika vasina mishonga. Tinosvika kupi nazvo izvi? Koita vamwe vari kutrenwa, vari kubongomora vachiti 2030 vari kubongomora vese vatrenwa kunzi vabongomore zvinhu zvavasingazive. Munosvika 2030 hamuna kana basa, hapana kana kambani iri kusenza. Iwe wacho iwe uri kupota uchitaura, vamwe wenyu vataura kuti Rusika tinenge takamugarira, unenge wafa nenzara, unenge wafa. Munhu wari kukombidza naye haana nzara, ina handina nzara, unenge waenda wakaenda kuhospitari izvo zvaudzoke. Ya vana vako vari kubereka hapana kwavanosenza, uchifurirwa nemukonyora isiri mazimbabwenzi. Kudzigarirai mazimbabwe muponde. Ya usingatarise zvemufamily mako kupuwa ngozi nevanhu ava. Machikunda aya ari kuzikanwa kwaakabva kunzi Machikunda Piu. Nhasi unondoda kubva ndataura muti munzwe maZimbabwe, munzwe. Musadzokere kumashure, musatungwe nevanhu vasiri venyu. Vanhu ava muri kunyatsotaurirwa history yavo kuti zane yemabrandai yese ndiye mabwidi. Today vanoda kuridza kuti vari kukamurana pakati pedu. Takatarisa iwo ari mabumbwa yese nemachikunda. Kwazvakananga kuti kupi vada kuti vaite magroups, 2 magroups, vaita civil war munyika isiri yavo. Makambozviona kupipi? Ndokwazvananga gaizvi Chiwenga anenge achiti ndoda kuita president, iye haasi muZimbabwe. Iri rekuZambia richiti handibve, iro riri ziMzambian. Hondo yebvamuka pakati peHarare yemaforena. Ndokwamakudhonzerwa musingaone nematsotsa. Ndozvinhu zvandiri kuda kukupai yambiro. Chenjerai zvinhu izvi. Vana vese havasi vemuZimbabwe, vese ndozvinhu zvamunofanira kuona izvozvo. Hapana muZimbabwe na vada create a war in our country. Ya pamusana pekusawirirana kwavo ari Machikunda ese. Hapana anonzi muZimbabwe. Ndikudzwa mwenye 2030 unowaziya vanhu vari kuti 2030 here iwe? Unowaziya kuti vakabva kupi? Vanhu vari vakuonesai nhamo, vakavharisa industry, vakavharisa majobs ekuti iwe urarame. Vanhu vakuita kuti iwe nhasi uno wakapinda muhospital hauna kana mushonga. Do 2030 yaunozira kupi? Kunosvika ikoko munenge muchidye chii imimi? Munenge muchidye chii kuna 2030 kuri kutaurwa nematsotsa aya mamwe akabrainwashwa? Kunosvikika chirudzii musina mishonga kana